vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Pane vamwe mukoma avo vandakataura navo. Hei, pakaipa. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Okay. So you want to hear my story? Fine. Ndichange ndichizokuudzaiwo nyaya yangu. Ende musambofa makafunga kuti kana mukazoposta nyaya yangu kana vanhu vakazotaura zvavanoda kutaura mucomment section, inini I'll ever regret. Especially avo vanoda kuzviita kunge tumakristu. Ivo vanhu vanozviita kunge tumakristu, vanhu ava varevi venhema, and the reason as to why vachinyepedzera sekunge ivo vanoda kuzviita makristu kunge vanotya Mwari inhau yekuti vanotoshuvirawo kuti vange vachizovawo seni. Uye zvekare, one thing chandinovaudza ndechekuti havambofa vakaita mari seyandiinayo nekuda kwekuti ivo makwara, ndokusaka vachizoshora zvimwe zvinenge zvichiitwa nevamwe, because inini upenyu hwandinorarama, my life is not meant for the weak. Uye zvekare, I am winning at the game that I am playing, and I am winning in this game that is all about winning in life. And let me tell you, kana ndiri seni zvangu, I have been winning for a very long time. Ndiri munhu wekuti ndakatongozvarwa ndiine chipo chekudiwa nevakadzi. Uye zvekare, I have always had a thing for vakadzi ava vacho vamunoti mayellow bone. Aiwaka ndivo vandinoda, and I don't care what anyone says, because hakuna mukadzi akanaka semukadzi uyo watinoti a yellow bone. Anongovaraidza kutarisa. So unoti kana wakamutarisa kunyange panguva yebonde unenge uchinyatsokuona kuti panapa ndiri kunyatsokunakirwa nemunhu wangu wandiinaye. So inini, it's not like I just like them for the pleasure that they give me, but there are more stuff that I do with them, if you know what I mean, because izvowo zvandinoshandisa zvandakazotora izvowo zvinoprefer kuti ndinge ndichizovashandisa vakadzi ava vatinoti mayellow bone pamhiko dzangu idzo dzandinoita. So mukomanashi, ininiwo ndigerewo muno mumuzimu. Zvino zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazosangana noumwe akandibatsira. Kana kuri kunzi mukatarisa passport yangu munokwanisa kutofungidzira kuti ini ndiri mugari wekuMozambique, nekuda kwekuti passport yangu inongogara ichingostempewa in and out ndichienda kuMozambique ndichidzoka, nekuti kuMozambique uko ndo kune madhiri angu ose. That is where my real deals are made, and that is where I make my life, not this small stuff. Tunyaya utko twenhando twandinonzwa pachannel penyu, these little stories about vanhu avo vanozviti ivo vakaromba. Ini ndini manje munhu anoqualifya kuti ange achinzi uyu murume amire apa wakaromba. I am talking about my sacrifices that can make me untouchable. You think kuti upfumi hwose uho hwandinahwo, it came from my hard work? Oh nigga, please, it came from knowing the right rituals, uye zvekare nekugona kushandisa vakadzi ava. So zvakaitika mukomanashi ndezvekuti ininiwo ndakaroora mudzimai wangu, ende iye pandakamuroora, it was not because ndainge ndichimuda, ndakangomuroora because it was a marriage of convenience, even though iye ainge asingazvizivi. Ndaiti kana ndakamutarisa ndanyatsokuona kuti apa hapana kana zvemunhu. Mukadzi iyeye wainge wakazvishatira zvake, but all that mattered was that she was loyal to me. Uye zvekare ndakagara naye kusvika ndazoona kuti she did not matter to me at all. She was not useful anymore. Zvino mukana wakazoti wanyuka, ndo pandakabva ndazozviudza kuti uyu ndiri kufanira kuti ndige ndichimuchekeresa. Zvechokwadi ndakabva ndazomuchekeresa, ende ndakati ndichinomutarisa kudai ndikabva ndatongoti uyu anofanira kuti ange achifa. I did not even hesitate. Hey, vamwe vanhu vanokwanisa kundibvunza kuti zveshuwa you sacrificed your wife, but ndinokwanisa kuvapindura ndichiti hongu ndakamuchekeresa mukadzi wangu uyu, and I did not even care. Munomboona here motikari dzandinofamba, munoziva here kuti ndinofamba nemotikari dzakanaka sei? Munomboziva here kuti pamba pangu ndine motikari dzakawanda sei? Ko kana mukazoona imba yangu
ko kana mukaona mamwe mazibusiness deals awo andinotorova nevamwe vanhu vekutoti vanototyisa, ndinotsikisa mamwe mabusiness deals ekuti anototyisa, you think that mari iyo yandiinayo inowanikwa here nevanhu vanoshanda kumabasa tuya twatunoti 9 to 5 jobs? No, hell no. Mari iyi yandiinayo, it comes from knowing how to play the game. So ndakaenda navadzimai vangu kuMozambique. At that time vadzimai vainge vorwara zvino, ndokubva ndachizotaura nehama dzavo ndikabva ndati kwainge kuine uko kwandainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda navo. Ivo vakatofungidzira kutoti ndichienda navo kuya yainge iri nyaya yekuti ndiri munhu ane rudo, but kwete ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda kunovachekeresa kwakareko kuMozambique. She had no idea what was coming her way. She thought kuti I was just a good guy. Takazoti tasvika kumba kweng'anga iya ndipo apo pandakabva ndazotaura neng'anga iya. Ng'anga iya yakabva yazondiudza zvose zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Iniwo wacho handina kana kumbogara ndarohwa nehana kana kupindwa nekutya, ndakabva ndazongomusacrifice. Mushure mekunge ndamuchekeresa ndipo apo pandakabva ndazodzoka naye kuZim, ndokubva wazofa zvake. Akati afa kudaro, then upfumi hwangu hwakabva hwatanga kuita multiplied, kuita sekunge munhu ainge achingorova metsi dzake dze times 2 times 2 times 2. Ndiwo mawaniro acho awo andainge ndoita mari. Mkomanashi inini here I am talking about vanhu vane mari. That is the kind of power that I am talking about, real power, not nonsense idzi dzandinonzwa dzichitaurwa nevanhu vachiti isu tinongwavha. Kungwavha chiko munhu uchitambudzika. Apa tikutaura nezvemasacrifices. One sacrifice and you are good for life. And as for the women, vakadzi ava vandinodanana navo vekunaka mayellow bone, ivo they are just an added bonus kwandiri. And ndagara ndiri munhu wekuti ndinonzwa kungotongoda ava vatinoti mayellow bone vakanaka. They have always been my weakness, but kwandiri uye zvekare ndinozovashandisa for my rituals. Saka icho chikwambo changu zvachinoita ndezvekuti panguva iya yandinenge ndichinzi ndikuita bonde nemunhukadzi, icho chinobva chazonopinda musikarudzi yangu, chobva chatangawo kurara naye mukadzi uya wandinenge ndichisangana naye pabonde, ndokutoshandisa kwandinenge ndichitoita munhu uyo wandinenge ndichidanana naye. Ndiyo confession yangu iyo Mkomanashi yandiinayo. Ndikudawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yes, I do enjoy my life, just in case kana kuine avo vanenge vachida kuzondijaja. I enjoy my life, I enjoy my wealth, and I am enjoying my women. And if it happens kuti ndinofanira kuti ndikoramba ndichingochekeresa chete, ini ndinongochekeresa so that I can stay on top. I don't care who judges me. I am living the life most of the people can only dream about, and I will do whatever it takes to keep it that way. Handina kuuya pano kuti ndinge ndichizonzwisa tsitsi. Not that I am asking for forgiveness. I do not need your forgiveness. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Ya pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ya kune vanhu vane zvinhu zvavo. Hanzi handina kuuya pano kuti ndinge ndichizonzwirwa tsitsi nemi. Ngatitaurei navo mucomment section. Dzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume ane makore 34. Ndakaita deal nefriend yangu tikabva tanoromba, but mukunoromba kwatakaita ndainge ndisina kuziva kuti mumwe wangu ainge agara aine mamwe masimba kare. Takati tanoromba mukoma, ng'anga iyi yacho yakatirombesa, iyo iri kusanyati. Takati tapiwa zvuma izvo zvaizochinja kuva nyoka. Nyoka iyi ichinzi yaizorutsa kuita mari. Asi mhiko takanzi taisafanirwa kuti tinge tichizorara kunze kwemusha, in which munhu waitofanira kutoti unge uchizoyedzerwa uri pamba pako, uye zvekare taisafanira kuti tinge tichizoyedzerwa tiri munzira. Mumwe neumwe aifanira kunorara kumba kwake.
takazoti tava muroad kudzoka, shamwari yangu iyo yainge yava kuita zvinhu zvainge zviri slow since ainge ari iye ainge achidriver zvekuti 2 am dzakazochaya tasvika pamba pake. Akati motikari yainge yafa totorara pamba pake. Ini semunhu ainge asingazivi mushandisirwo kana kuchorwa kwemhiko ndakabva ndabvuma paya. Ndakati ndakarara muguest room ndakabva ndanobatwa nehope, asi ndisati ndarara ndakaona chuma changu chainge chashanduka kuita nyoka ndikaisa mubhegi randainge ndapiwa nemubatsiri ndichinzi ndo maizogara nyoka yacho. Ndarara kudaro ndakanzwira nechekure kudho ravhurwa ndokumuka, asi ndamuka ndichida kuti ndinge ndichiona kuti ainge ari aniko. Ndakabva ndazoona kuti yainge iri shamwari yangu, but ndakangoita zvekungodongorera zviya ndisingadi kuti ange achizviona kuti ndamuka. Ndakaona iri shamwari yangu yakati yapinda yakanochinja kuita nyoka hombe yerudzi rwekobra ine nzeve dzihombe, maziso ayo akabva atanga kubvira moto. Ndakabatwa nekutya, asi ndaitofanira kuzvishingisa. Kobra iyi kwava kuzomedza nyoka yangu kwenguva ichiita kuridza muridzo zvainge zviri very wicked kwemaminutes ndokubva yazoirutsa. Zvadaro mari yakabva yatanga kuzorutswa nekobra. Mari iyoyo yainge yakawanda ndokupedza nyoka iyi ikashanduka kuita mutumbi wefriend yangu ndokubva yatora mabricks emari kwava kubuda. Kwakazosara koyedza, asi ndainge ndava kutotya nekuda kweizvo zvandainge ndaona. Ndakati ndazoona zvose izvozvo kuti ndinge ndichiudza friend yangu ndainge ndava kutya. Zvino zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti ndakabva ndazodzokera kumba. Nyoka yangu iyo inorutsa mari, inongorutsa mari inokwana iyo kuita 200 US, pamwe inoti yava kurutsa mari inongoti ichishinyira, then yobva yati kune munhu ari kundirwisa. Zvino ndinoti kana ndikada kuibvunza kuti ko uri kumborwiswa naniko naiwe, then inobva yazotanga kurwidzana neni. So mukomanashi nyaya iripo ndeyekuti nyoka idzi dzatakapiwa nasekuru ava takanzi kunopera kwaro gore tiri kufanira kuti tinge tichizonodzidzorera nyoka idzi. Kana dai kwainzi maikwanisa kuona maitiro ari kuita friend yangu mari ava neimwe mari inotyisa. Apa nyoka idzi takanzi tiri kufanira kuti tinge tichiti the first 35,000 dzinorutswa nenyoka dzedu tinochengeta mari iyoyo. Hanzi nasekuru ava ndichazotumidzira magamba angu ndiwo achazouya obva azokolekta mari iyoyo. Zvino mukomanashi ichakwana rinhiko nekuda kwekuti nyoka iyi iri kungorutsa ma200. Dai kwanga kuri kunzi inorutsa ma200 acho each and every day ndaikwanisa kuti zvimwe kuda, but nyoka iyi inongorutsa ma200 acho apo painenge ichinzwa kuda. But kana ari sefriend yangu ndakamubvunza kuti yako nyoka iri kumborutsa mari, but iye akaramba kundiudza chokwadi chake. Akangoti handizvozvo, I can't complain. So I think kuti friend yangu uyu anenge atori nemhiko idzo dzakatondiitira so that inini mukuzonoromba uku kwatakaita ndinge ndichizongoshandira pasina. Noti kana ndiri kure naye ndipo pandinozviudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichimubvunza mufesi uyu, but zvino ndinozoti kana ndava naye ndinenge ndichingonzwa nungoso as if munhu uyu ane mishonga iyo yaanondishandisira. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yangu, tongai tinzwe, because tiri kufanira kuti tinge tichinodzorera nyoka idzi at the end of the year. Apa so far mari iyo yarutswa nenyoka iyi haisati yatombosvika pahafu yemari yatakanzi ndo mubhadharo wedu watinofanira kuti tinge tichizobhadhara sekuru vaya. And ivo vakatotaura kuti vakomana, kana muchida kuona kuti munofa muchitambura ende dzinza renyu rinopera, zamai kuti munge muchiti nyoka idzi dzandakupai kana dzikazonorutsa mari, then imimi mobva mazoita hundyire hwekuti munobva mati sekuru hatisi kuzovapa mari. Hanzi nasekuru ava ndinoziva ende ndinenge ndichitoona kuti kana yarutsa mari nyoka yangu inenge yarutsa mari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi tongai tinzwe, ngatitaurei navo mucomment section.
Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Yeah, kubva idzo ng'anga dzinohaisa nyoka idzi dzinorova mari. Just imagine, hanzi takanzi imari 30 or 35,000 imari yekuti inozongoenda kwavari sekuru ivavo. Just imagine kuti maybe per day vanenge vachirombesa maybe vanhu 2 zvakangoma hazvo vedwe, vanhu vanenge vachiita zvavo mari nekurombesa kwavanenge vachiita vanhu. But hanzi nasekuru vacho vakomana, kana muchida kuona kuti munopera uye munofa musina kana chamunenge muinacho, hanzi nyoka idzi kana dzikarutsa mari then mobva mati sekuru hativape mari yavo, hanzi ipapo ndo pamuchaona kuti mahwani. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu yakamira sekudai: ndiri kudanana nemukomana uyo ane 20 years mukoma. I really do not know what happened, but ndakangokaruka ndava kutomuda. So zvakaitika ndezvekuti inini nemurume wangu tigerewo mucomplex. So iye mufesi uyu wandiri kudanana naye vakabva vazouya. They were supposed to install fiber pamba pedu, saka vakati vachiinstalla fiber iyaiya ndopatakabva tazongoita iConnection. Apa ndainge ndichitobuda zvangu ndichitoenda kunotenga zvandainge ndichida kuenda kunotenga. Then pakuzodzoka akaramba akanditarisa from the time that I drove into my yard, then ndichizonotanga kuburutsa zvinhu. Niniwo ndakabva ndaita musikanzwa, ndainge ndava kuburutsa zvinhu zvezve one by one ndichiitira kuti tirambe tichingotarisana. Kudzamara azongosmaila neniwo ndikasmaila. Mukomanashi apa murungu wake ainge aripo, ndichishaya zvino kuti ndotaura naye sei. Ndakazongozvipa zvevendi ndokubva ndazongomudana paya, ndichiita sekunge painge paine zvandainge ndichida kuti ange achindibatsira. Ndokubva tatongochinjana mafone numbers. Takati tachinjana mafone numbers ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndisikadi kuti ange achizozivisa murungu wake kana kuti anyone pane vamwe vaainge achishanda navo. Akati okay, it's cool. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino tiri kudanana. Hatisati zvedu tasangana pabonde, but tinoita zvakawanda, especially when I am free. Tinobva tatanga kuitirana mavideo calls. And mukoma, I am so addicted to this guy. I really do not know kuti kumagumo kwazvo zvichazovei. He is very young mukoma, really young. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mwana mudiki kani, hanzi mwana mudiki. Ngatitaurei navo mucomment section.